Ini ndiri mukadzi akanga akaroorwa, asi mabatirwo andaiitwa nemurume nehama dzake zvakanga zvakaoma, asi ndakazama kutsungirira ndichiti zvinoita chete. Asi ndakazongokundikana mushure mekurohwa ndichinomukira kuchipatara, ndipo pandakabva ndasiya. Asi ndaisaziva kuti ndine nhumbu. Ndokutizira kwasisi kuya ndokutonoita wese, ndichiswedzwa nenzara zuva rese. Vaiti iwe paunoenda kunovata, vosara vachitenga chikafu chavo, apa iwe unenge waswera uchisakura kumaricho kuti uwanewo mari yekuchengeta uyu mwana mukuru, asi mimba usingazivi kuti preparation ndichaiwana kupi. Kuti ndiende kumba mari yacho handiiwani, chero kumba kwacho kuti ndiende hakuna kwekuenda, nemwana nemimba hapana nondigamuchira. Ndobva ndasangana nemukomana akandida, asi handina kumuudza kuti ndine mimba. Dambudziko ravapo ndinotoshaya kuti ndomuudza sei, nekuti chero ndikada kunyepa kuti ndeyako hazviiti, yatove ne3 months. Help me guys, ndodii? Ndikangoreswa kutaura ndiri pandiri pano, handina kwekuenda. Vanotuka yenyu, asi handina zvokuzviita. Kutambirwa ndakatambirwa zvakanaka nemwana wangu uyu. Ndikamuudza chokwadi, angazvitambirawo here?